Mushonga wengozi kuiripa guys. Ukaona waita mangozi, une ngozi yekuti unenge uchiita basa rekufamba uchiburitsa chinhu chako pakati pevanhu vachiona, uchiita ngozi yekufamba uchituka vanhu, se uchibhula vanhu everyday, uchituka mai vakakubereka, uchivaudza uroyi, enda noripa ngozi. Ukakwira bhazi ukaenda kuherera, kubhohera kwakazvarwa ko, unoripa ngozi yambuya achipo. Munotenga mombe dzenyu 10, monopa kwambuya achipo mombe dzenyu 10, mobhadhara zvikwereti, mobhadhara ngozi dziriko ikoko, ndokuti uite munhu. Pasina izvozvo, mushonga wengozi, ngozi unoramba uchingombeya, uchingove munhu ari kondemu, uchingombeya, uchingofamba vanhu uchingoti chino nechino, uchingori munhu asina kana nebasa rese. Kunotoda kunoti mombe 10. Ngozi yacho inenge yakomba iko zvino, because unotoona kuti munhu akupenga, ngozi yakomba. Kunoda mombe kana dzinokwana kuita 50, dzonoiswa mombe 50 paya paya ikokoko, kwabikwa mazigati edoro, mazihombe hombe akadai so, wonyikwa mumagati edoro kubvisa shavi rechihure, kwobviswa shavi reubhuli, kwobviswa shavi risiri izvo, kuti uwanikwe kuita munhu. Wopfekedzwa, kupfekedzwa chaiko chaiko, kuti uwanikwe kuwanikwa usina munhu, usiri munhu akashama, because otherwise ka uchangove munhu anenge achingofamba akatakwedzera dengu reuroyi, dengu reuroyi, dengu rizere zvituko, dengu rekungotuka vanhu nekubhula vanhu. Endai munobhadhira ngozi. Go and pay ngozi, uchingomisa zimhazha rakatangira pakati pemusoro.